mukadzi wenyu aripi baba? Kubvunza Kelvin Makii. Iyo vapinda ndiri pano. Hana yenyu iri kurova. Iri kutadza kugutsikana. Kelvin akati anopfugamiswa Kelvin Makii nemudzimai wake. Kunzi amai maita jambwa munyama. Mhepo yasimudzwa pakati pemudzimai wenyu. Taura Makii yaya. Handina kuona chichena. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Ndojipondora tete. Nyasha akanga aripo muzvikoro kwatakira ari kurwara. Wawa musoro akavakazvinga wasipona ngekudai. Saka watatira wakanga waripo imini uyaya. Wakanga aripo pakugara pekutanga kuita baba ekwatatiri, asi pakufamba wanga asipo hake chapera. Wanga achingoti ari munzira mazokombata hatisi msina mai na sidhana choice wasati wasvika. Wasikuya uziwo pawapedzisire kunga vari kutaura nenini waitaura kuti hanzi ndakafona itaura kuti pane munini vatu vakasara wangazvipedziswa. Musikazi kuende nganga yechipiri nechitatu ngazvipedziswe. iye wakade kufona hake ndakazoti anhu akaende ng'anga imwe ngati aiwa izvo zvakutauri uri ikweba hama dzako iwe ndo dzati dzakagutsikana namakipa ng'anga imwe uya musi wesondo. Saka nhasi tine ripoti yezvakafambwa zvakapupura aya naaya kuti akagutsikana. Ende ripoti yacho atinotonga atozvipohwa ndiani ikweyi asingazvipiye pano. Zvekutaura vanhu vachanganire chipinda zvati zvisiri mari yaanhene kulipa achaida tokuendeswa nemutati. Kana munhu ati hano awogisawo mari yaonzo wada chifamba izvakadaro ndofamba emabuwe mari ngamba auyo ende vamwe imi ndi makakupura kuti magutsikana ere ana Makii magutsikana ere ana Tatiri mukati tikasvike pekuti musi wesondo mochitulire mhuri yese zvamakafamba zvamakapupura imi kuti makagutsikana ndo zvakude kuverengwamo. Kana vanhu vafamba kuchitsikana masaidhi ese vanyasise apatena kuti abviko kuti zvatende mberi taura asi kuti amwe vaita kutsikana amwe vaita kutoti pane kutaura ino masaidhi ese akati akutsikana zvakutsikana ingati pane kutaura iri asi kuti mukudo kumufambe mukuda kuti kuedzera zviro zvakazika izvo
iringe wairenge nhau yepo atatena makii takaenda pamadzaba eshumari kuchakovo wakatanga kuyereswa wese wobva wazigara yapo wayereswa maoko uchigeswa maoko wese wobva anzi mumusha menyu masimuka mhepo yaita kusawirirana mukadzi wenyu aripi baba kubvunza Kelvin Makii iyo vapinda ndiri pano hana yenyu iri kurova iri kutadza kugutsikana. Kelvin akati anopfugamiswa kubva kupfugamiswa Kelvin Makii nemudzimai wake kunzi amai maita jambwa munyama mhepo yasimudzwa pakati pemudzimai wenyu taura Makii yayo handina kuona chichena pamberi pawo taura mukadzi wake mukada kumbonyarara mukazoda kuzotaurazve kune hama dzenyu ini ndofamba nepipi muprofita waidaroya makaonei pamba penyu wakati ndaona mushonga panotaura nhau yemushonga muufu mudzimai anoti hongu ndakazvinzwa murume anobvunzwawo akati hongu mukadzi uchikuda here akati iye ati kwete zikazi kutaura atatiri zikazi atatiri musha wenyu wapinda mhepo baba yemusha baba ewanawo akafa asi wari kuchema uri pasi zvoda kumbasimudza kuti atarise wanawo mechibhema kuti kozi zita rako roina rinonzi ngerani zikazi ngera mai wababa wangu zikazi zita iro rine kushereketwa nekuti Gertrude. ndirivuze ini mamweni acho ini hama dzacho zvere zvimunoda kuti mukuitire mbiri dzasara muri vamwe hama dziri pano dzauya pano kune hama dzauya pano zita rangu rabuda kuti Gertrude azori nechipomerwa ini handina chipomerwa pamuzukuru wangu ndozoti chipomerwa chakabatwa paazi ngechei saka pandodzokererwa tinoda kuti zvidzokorerwe tinyatsoziva kuti mhosva yacho ringozi imhepo ipi
ndeyekuroya here ndeyei tangozoti imhepo badzi. Tiri kundodawo kundozwawo kuti mhepoyo yakaite mhepo ridzi nezita iri rataurwa taida kunasa kuzwe chimiro charo. Inini ndataura chichemo changu. Hanzi pane vanhu vasenze mhango avanja vamwanje tiitaurayo kuti tizokorora nezvikodzero zvizhinji. hatizi kugutsikana zvakataurwa zvacho ndozvitoda kuti tinyase kuzwa kuti zvakambomira sei, ngekuti mhepo iyi kana chindozi mhepo pozonzi zita risinganyasi kutaurwa kuzi rondozi rine chipomerwa chacho tisikazochizwa kuti ngechei. Mari iripo here? Pamusoro musi wakataurwa muno muzano fambai pakazi munofamba patatu, saka anhu haasi kufamba patatu pakaregererwei. Mari yacho agota mukasundoleta pasina mari. Kusai mari basi. Kana taite shungu yekuti hembe dzasvika, ngatichitoite shungu yekutsvake sefi. Saka dzimba hwera kuti tazwa kuti mwati zveshuwa toda kugutsikana, saka vakuti mari iripo here, ngekuti chinochifambisa imari. Naye vanotsvaga kuti ndo vakapenyera ndiwekwa makia tinobatsirana ngekuti tiri kumbe chimwe aende kofamba kobate zita rangu nini ndii ndakati mufanane mishonga ine Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.